zvatozodarika zvanezuro zviya hazvatodarika muzukuru apa vatoita mumagumbezi ndazvinzwa bhuzi mwana wacho ngaunzwa ndichangopinda kudo sekuru muzukuru sekuru ngawaenda kuchipatara muzukuru manje hapana mari kuti kuti vaende kuchipatara ndiri kuda asi mari yacho sekuru chii chinonoita sekuru miri iri kundisimbirira muzukuru uye ugari nechiapa pandinenyaenda kuchizira muzukuru ndauya sekuru mati kudini sezvo uri kuona muzukuru urwere wacho wazinditsimberera sekuru ndosvanganisoudzwa nagogo kuti zvanyanya uchiona ndakudana pano muzukuru ndakuda kufa muzukuru sekuru chokwadi muzukuru sekuru waisinyai kutamba naye nguva yangu yakwana muzukuru sekuru saka zvandakudanira pano muzukuru ndoda kuti usare nemukudzimai wangu nambuya vako mati sekuru ndoda kuti usare nemuzukuru nemudzimai wangu nambuya vako muzukuru wabate zvakanaka unoreva gogo ava sekuru marisare na gogo sekuru sadari gogo inashua sekuru ndochengeta sekuru ndochengeta muzasvika sekuru gogo ene sekuru maendere sekuru aiwa fambai zvakanaka gogo chiregeende chiregeende sekuru gowe chakura sekuru ngaufambe zvakanaka gogo chiregedze uchino gogo chinerera kuchino sekuru anzari mafa mufa nguwai sekuru mufa nguwai sekuru nguwai gogo nguwai sekuru mufa nguwai 5 zvikov sekuru masoro nomineti mangariko sekuru Ngatinamate. Fire! In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Moto ngauburuka upise wondo dzese dzerima. Rakatsatata. Rekabasha. Riketsa tsatsa. Moto riketsa. Rikatsatsatsa. Holy Ghost fire. Tendai Jehovah. Mwari mwetsvina ingaibude muno nemuzita raJesu. Baba mweya wenyu watambura ngauzorore. Ngauzorore baba mweya wenyu. Ndinokutendai baba nekuda kwechipo. Ndinokutendai Mwari. Haiwa mweya wenyu wazorora ko. Ngauzorore. Ngauzorore. Ndinokutenda nechipo chemukadzi chandapiwa. Mwetsvina ndisiya. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Let there be healing. Let there be healing. Let there be healing. Fire! Holy Ghost. Okay, we give glory to God. The Bible says in the book of Hebrews chapter 13 verse 5. The Bible says, I will never leave you or forsake you. You see. So, don't worry me munoasha. Mwari wedu awatisiye ma situations.
Yes. tinotenda kuziya panga pakaipa. We give glory to God. We give glory to God. Yeah, that's nice. Alright. Okay. Yesera muzukuru. Muzukuru chicha. Jesus! Saka musaroti amane pfungwa dzangu nzo. Ndava ndinokupeta. Ausati wafa sei? Asugara pasi sekuru. Musada ndipusisa sekuru muzvinzwa. Musada ndipusisa sekuru. Munhu wamwari ndiani? Vanhu vani? Amusati mafa sei sekuru? Ndoti amane pfungwa dzangu inini. Watofara kuti sekuru wako wapenyu manje. Gogo vari kuti gogo vari mu vari kubika kumari mu. ndikuwada. Muzukuru zvazvinoitwa. Ndikuwada. Sekuru makandipa gogo imimi. Ina mushinyepa pamberi pamwari imimi. Ina muchida kunyepa pamberi pamwari. Gara pasi semo vanhu vakuru. Ari pasi musati manipa gogo iyi. Aizvi. Nemuzukuru. Ina mushinyepa so pamberi pamwari sekuru. Saka zvinoreva kuti udini unoda gogo wako. Ndozvamakataura. Ndozvo makataura. Aiwa muzukuru. Makandishedza imimi sekuru mimi makati zvoni ndinokupa gogo. Vari kugogo wacho. Kuti ambare pfungwa dzangu amusati mafa sei sekuru. Ifai. Aiwa muzukuru. Ifai izvozvo. Aiwa. Ifai amusati mafa sei sekuru. Ndozvazvinoitwa ere muzukuru. Sekuru musati ndipa hasa sekuru. Mafa sei sekuru. Ndikudzoka. Saka kutamba nepfungwa dzangu imimi. Kuti ndogara. Saka imimi zvuda imimi. Ndimakakonesa mweya wamwari kuenda kwawaida kuenda. Kuda kuti ndipusisa inini. Ndikudzoka. Ndakudzoka mafa mudara imimi. Tokutaura imimi. Kutamba nepfungwa dzangu imimi. Muzukuru. Not single. Muzvinzwa. Ndikudzoka.